changu inoda nhaka yasekuru vangu chipa changu chi sekuru asekuru vangu nonzingirika kuda kuti asekuru vangu vachiyambuka mumiruma vakachitobvisa mbudzi uye vakaita chibharo vachiitira nhaka yedu isu vasekuru vavo. Baba vangu vakazokura pachidembu vakuita namukurungai nazengeni nachidembu ndokubvira kwavakaitwa bhuku kunzi mukurungai chitonga kupasuo. Saka ndo nhaka yangu yandikuda mati matombo. Iwe muri chine chi apa undizive? Mukoma ndiri muninini uye muzukuru uye mukoma. Iwe wanzwa zvokutaura? Pindurai. Pindurai kazvataura. Apa pada isi tiri vanhu pindurisa tichinzwa ini sekutaura kwaita ndati changanira isi tiri vanhu vamwe chete uyu mukoma uyu muninini muudze izvozvo. mukoma ndati tiri vanhu vamwe chete niburi mukoma wangu uyu muninini uyu muzukuru. Pindurai. Zvakanaka tiri vanhu vamwe chete asi pabhuku rasekuru vangu tinoda kuti vidye nhaka yasekuru vangu hatisi kudya nhaka yavo ikwaparwa. Tiri vamwe chete nokuti asekuru vavo vadiki vakafira munyamhombe asekuru vangu vakaziva mbokoma havana baba vavo vakauya kuchengetwa nasekuru vavo. Saka havangakwanisi kuti tanga tichimbopana baba vavo. Ndakauya muno mundona chitifenda mukomafini ndikati mukomafini hamufanira kuti mutore chipo kuna baba chiripi ndibaba regai vambotonga. Zvino nhasi baba hapasina ndina ndichivafambira tikauya kudare renyu tikasaruka zvanzi iwe ndo chibata bhuku hakuna kupera 3 days ndakakufonera changamira ndikandachaiwa ku uya kuti ndiri sabhuku makati ndichazvigadzirisa. Saka ndapedza gore ndichifambira mapepo omwana wangu kuti asari pamunda ndauya ndikati namatombo ndakuda nhaka yangu. Iwe pindurawo pamwe zvokudya pamusoro ichangamira ndiveseda uyu chekutanga mukoma wangu ini anove ndiye inini ndini sabhuku ibhuku raari kutaura nezvaro. Chinondishamisa ndechekuti ukama uyu hwagara huripo tinotoriwo nevamwe vacho vanotaura kuti vokwaparwada vanotori nezita rokuti zengenene nanhasi vanotoshandisa zita iro rokuti zengenene ndo zita riri pazvitupa zvavo vana baba vedu kureva kuti tagara tiri vanhu vamwe chete. Chakakonesa kuti mukuru uyu ave sabhuku iye ari munhingirikiniro kwabushu ari mhiri kwapita kunove mabushu. Ini ndini ndanga ndiri mumusha panguva iyoni. Saka zvakanzi nevakuru iwewo uri kumusha ndiwo unotonga vanhu nokuti ndiwe muridzi webhuku nokuti ndiwo uri mumusha. Hazvaita kuti timuvamirire kukoma kwemakore maviri. Baba vari kutaurwa nezvavo vakashaya muna 2022 muna January. Togomirira vakura vachangamiri vakatishedza kuno vakati ndakuda munhu anotoita sei kuti bhuku rifambe. Tese naivo takauya kuno nyaya yakanzi chiendai munogadzirisa. Patakadzokera kumusha ndo patakanominetwa takatanga nominetwa tiri vaviri naivo vakuru ava. Changamire tauya kuno vakati aiwa ina handidi machongo maviri ndoda munhu mumwe chete. Kudzokera kwatikaita ndo pakanzi iwe champion uchi uri mhiri iyo yamupfurudzi unogona kutonga sei vanhu vari kuno. Ndo kusarudzwa kwandakaitwa nevakoma. Pane mukoma asipo ndo vakatisarudza kuti vachizonyora matsamba ese akazouya kwachifi. Ndo mazivira anoita nyaya pamusoro ichangamira tichibva mudare renyu makati champion ndamunotonga sokutonga kwavanga uchiita ungatore mabhuku kuna asekretary vese ava vakabvunzwa vakabvumirana nazvo bona sanga aripo ndoona musaratanga muno makataurika nyaya iyoyi
asi tiri kushama vakazonogara pasi nadho tichitobva papapenyu ipapaita pakona vakatanga kutotaura zvokuratidza kuti kutoshora ini zvikanzi tiri kukakatana pakanzvimbo kadikidiki small portion of land tarisai so big land iri kutonga zviri nani kuruza kapitsi kadikidiki ndakarova sita apa ndikati ndiburutsei ndidzokere ndinoenda netsoka dzangu vakazonyarara ndo pakabva nyara nyaya iwe takazosvikawo takazoburukira kukipi ndokuzokwira munotai kwamana maxwell nenyaya iyo bhuku rasekunodii saka apa chiri kutinetsa ava kutorwisa ivo vari vakaroda kurwisa panhaka yasekuru vedu isu ivo asekuru vavo vakasara kwabufu ituda nhaka yasekuru vangu handisi kuda nhaka yeuparwata yandiri kurwira ini nhaka yakanzi zengene yekukuru zenga ndo yandiri kuda mapepa omwana wangu ayo kuti ndamusiya pamunda ndinangu Pemiti muda iru. iripo ipapo lot number 31 Iyo, kapana pemiti muda. iripo Uya undina. Pemiti. Ini fotokopiar. Tinya kadang ambil masyur. Tadi pada senyum main apa sih? Right, ndoda mbobvunza mese. Ndoda kubvunza mese makadai. Ndoda ngobvuka ndangobvunza iwe kutanga. Mukuru ndiani kuba kwenyasara akunzi baba? Pano wandisingaziva muri kubvunza nemunhu anokuziva unofanira kutaura chokwadi ati baba ndiani pane zvinofana kukuma kristu ari kurwara saka atumwa right kova munhu next ndiani kuna ari pachiguri anonzi lecton right uyo atikana mukurova mese makadai baba mukuru baba iye zvino kristu ndiye ari kutora mwana wangu kuweyo pachiguri kozoya kingdom kozoya mapunasa takuzodzika kuya kwasi nakuya kuna dom soja right endai mozitora vakuru vedu muzvouya mazvinzwa ngazvinzwa